Ya, zati pa mama. Apa ndukutwa zoti? Andina ufaro. Arabiza jakutulokupera kama nega zirama ARVs yakadokroka. Zirama ARVs yakadokroka. Nota, my nigga lady kids latest for you, mama. Very nice. I ride them, I need rule king. Give me your money. Ndaba kurwara nemkondomera pose pane vasikana ndaipinda esitadati ndakasara nemachinja ndava kurwara nemkondomera pose pane vasikana ndaipinda esitadati ndakasara nemachinja ngova yangu zhinji yeva yemafaro endi ndanyanyoringa nemagero upenyu wakurwadza sengova yafaro mudumbu kurwadza sendamedza chigero iko zvino yanguva dai ndakaziva handisisina mufaro zeshuva ndaitongo kurikwa nerushiva ndichiti ikakajiva ndava kurwara nemukondomera pose pane vasikana ndoipinda esitadati ndakasara nemachinja ndava kurwara nemukondomera pose pane vasikana ndoipinda esitadati ndakasara nemachinja handina mufaro nditori nestress kumwa maARVs zvinoita wes upenyu hova pamaoko sechipesi apa ndaiposhena nawo senicles iko zvino ndisisina utano sekuti ndaiva ndakasimba savangano ndaisateerera pamaindi pamazano ndabvuma pasi pano pane mazino rundava kurwara nemukondomera pose pane vasikana ndaipinda ndasitada kuti ndakasara nemachinja ndava kurwara nemukondomera pose pane vasikana ndaipinda ndasitada kuti ndakasara nemachinja ngova yangu zhinji yeva yemafaro endi ndanyanyoringa nemagero upenyu wakurwadza sengova yafaro mudumbu kurwadza sendamedza chigero iko zvino yanguva dai ndakaziva handisisina mufaro zeshuva ndaitongo kurikwa nerushiva ndichiti ikakajiva ndava kurwara nemukondomera pose pane vasikana ndoipinda esitada kuti ndakasara nemachinja ndava kurwara nemukondomera pose pane vasikana ndoipinda esitada kuti ndakasara nemachinja handina mufaro nditori nestress kumwa maARVs zvinoita wes upenyu hova pamaoko sechipesi apa ndaiposhana nawo senicles iko zvino ndisisina utano sekuti ndaiva ndakasimba savangano ndaisateerera pamaindi pamazano ndabvuma pasi pano pane mazino ndava kurwara nemukondomera pose pane vasikana ndoipinda esitada kuti ndakasara nemachinja ndava kurwara nemukondomera pose pane vasikana ndoipinda esitada kuti ndakasara nemachinja apa ndikutonza kuti maARVs acho akutodopera kama ndaigadzira maARVs yakadokroka handina ufaro Mrs. Jet your papers comes funkin